Pamsuri. Maiva guys was bunwa, dance one chitaurwa na iye chibanda. Manasi, ndiye ane chimuti, saka imisisi buti, pakange paita nyaya, radzisa kupotsa itaramba maya. Kwete kundipikisa, ndadzoka zvekare neimwe nyaya zuva ranhasi. Inoti kuteya murume pabonde. Redway ini ndinonzi Tete Mutukei. Panditaura zvekuteya apa handisi kureva zvechirimbani. No, ndiri kutaura nyaya dzepabonde. Ini mukaona ndauya, nyaya dzangu ndedzepabonde. Zvekuti topiki yati wardrobe hazvina basa. Zivai kuti Tete Mutukei vataura nyaya dzepabonde. Okay, nyaya yangu ndeyekuti kuteya murume pabonde. Vakadzi tinoteya sei varume vedu kuti anzwe kuda bonde. Murume haukwanise kumukumbira kuti nai baba tanaka ndipeiwo kanhasi. Kwete, unotomuteyawo kuti zvinakidze, unotomuteya. Kumuteya unomuteya nenzira dzakasiyana siyana. Unokwanisa even kutoti achipinda mumba pane kamwe kahagi nekamwe kakisi so kepadama kaya kaya. Kanongoita kuti murume wako anzwe mafeelings kungokwira so angonzwa kutongoda usina zvawamuita. Kana kuti murume wako atobuda toenda kutoilet uko, ngawani watobvisa kapendi, wakatorara, wakatozvivhura zvako, pamwe uri kutobaya foni yako, haumuratidziri kuti wakamuteya, itangosiri kuziva zvauri kuita. Inonzi bvuma kupusa. Uchitangosiri kuziva zvauri kuita, uchiziva zvako kuti uri kuteya murume wako. Murume anototewa kuti anzwe kunakirwa, kana kuti anzwe kufarira, even kana asiri mumudhu chaiko chaiko. Kuteya murume kunomupinza mumudhi. Chero anga akatsamwa, chero abva kubasa uko ane hasha dzake, akasvikewo akamusetera rakanyatso kuti mudenga chaimo chaimo, unoti akakusimudzira pane kaunga kuraririra so wakasimudzira kudai so, usina kana penti wakatomuteya so. Zvinoita kuti murume wako chero anga ane hasha dzakadika dzinomboserera, dzinombopera, munotova nemufaro mumba menyu. Saka vanhukadzi ngatigoneiwo kuteya varume vedu. Murume anototewa. Kahagi, even kutaura chaiko chaiko, voice chairo rinototi kutoteya murume. Taurawo nevoice rekurodza kuti uri kutaurawo nabhebi wako, uri kutaurawo nemurume wako. Kwete kuti saka nhai matichi, unomubvisa mumudi kana kuti kana anga akatotsamwa wakutomuwedzera futi hasha. Unotaurawo nekasweet voice kekuratidza kuti uri kufarira, uri kunzwa kumuda. Chero iye ega anga ane hasha ka, veduweka hakuna munhu angangoramba achingoita mazihasha kumunhu achitaura zvakanaka. So iwo unofana kugona kuteya murume wako. Ngatigone kuteya muvarume vedu. Please support our YouTube channel. Muchida kumaketerwa ingoti bata mavideo edu molaika. Kana subscribe wakaipa. Imi wacho vanoita zvigoita. Manasi team tinokutenda. Manasi.